Mira para verificar la macroca. Esa es tu cuadro. Ya empezamos a hablar mucho. Madre de paseo. Niambo ya kamera ya kanda. Niambo ya kamera ya kanda. Makatenga stem. Kamusoro ichangani. Hindi ndoto ya mashika. Makatenga stem. Na sambisi wakabatana nevana wavo. Saka ndatenga stand ndakabhadhara mari yandakabhadhara wandoti pamwe chete. Ndazodzoka koupedzisa ndakazodzoka wabereki wacho washaika. Wawashaika kudaro wakanditambira mwana wacho akanga aripo pakutanga kwanga wari ndo ndakazopedzisira kubhadhara mari. Ndobva ndapedza kubhadhara mari kune mwana wacho ndaenda kwasabu ndaenda kuna sabhukura zemba pamari ndaenda kobhadhara pabviswa imweni ukazii mari idaakuipa kuna sabhuku tikataura kuti ndakutengesera sabhuku unoda mari yakawanda saka ndinoti uri muzukuru watagadzika watapachi kuti iwewe waita zvawaitawo dambudziko rangu pandakazoenda ndakuda kowaka ndakasvika ina ndatengesa nzvimbo iyi ndopane dambudziko papato wako papato wako iwe after waite zvawaita wapiwa wakatora nguva yakareba sei usika ndakabhadhara gore rimwe taura makore ndakatora gore kubva gore ipi ndakabhadhara 2014 chekupedzisa ndapedzisa ndibva ndazoenda next racho. Saka mina kubvunzo wangu waurikona wakaita zvawakaita wakabhadhara 2013 ukapedzisa 2014 kusvika izvozvi vetomufi 11 years pesa pandaingozi chakupa pamwe 11 years chakupa pamwe saka izvozvi zvakutoti Ndinoitwa Bernard Mbizi, ndinogara kwaMuchena Nyautonga village. Sabhuku wangu ndirazemba. Sakaitika it was 24 August 2013. Vamashita vakauya, ini ndaiva kubasa. Vauya ndipo ndakafunwa nababa ndikauya tikaungana semhuri. Baba akati ini ndakurwara wakomana. Saka ndakurwara vana mashita awa ihama dzedu namashita ari pamhiri apo ndanzwa kuti anoukama. Saka ndinoda kungomugurirawo sehama. Mutemo weZimbabwe unoti dzimba itengeswe pachiri. Iye ndichamugurirawo kana paine apa achandipa what anondipa. Takawirirana ndisa baba nevana. Baba akati zvakanaka. Zvadaro vamashita awa wakabhadhara token yavo wakabhadhara kuna baba. Baba ndini ndakabudisa muromo wekuti no baba isusu tiri kukura plus tine vana vari kukura. Zvakadii kuti pave nechinyorwa chinovapo just in case of tomorrow kuti muzukuru wedu uyu arege kuzorwa nevana vedu nokuti ndimawapa tikanzi alright mwanangu apa watoya nepfungwa dzakanaka. Wamashita wacho wachibva waita se vandatotibudisa isi amauya nechitupa here wachibva wabudisa chitupa chavo. Ini ndobva ndaita se ndobva ndatotora pepa vandasainisa tete anga arimo nawo wamashita wakasaina nababa wacho wakasaina. Zvadaro vamashita wakagara wabhadhara mari yavo for vari kunyepa 2014 ipapo wakazouya wachibhadhara mari. Ipapo ndinoti manyepo because ini ndakaenda kubasa wanyepa ndinoti inini apo ndakazoenda kubasa ndaenda kubasa state wangu hanzvadzi yangu inovairi hanzvadzi yangu yakandifonera ndi kubasa ikati hanzvadzi mukadzi wavamashita vauya pano asi vauya pano vataura kuti isusu kuno kuti kugara hatichapadi pane choda kuenda hanzi kwamatenga mbiri hamene kunani hatizivi zvazviri mumba mevanhu.
Saka tikati saka zvanzi saka mama ati chi mama wangu achiri wapenyu. Sikanzi mama wati hapana zvokuita tongoita setona zvokuita mama asikanzi wakaenda kwaSabha wakataura naSabha kuti ndozvataura Mashita uya akauya pano kuti handichadi pekugara zvekuti dai varazemba wachiri wapenyu vaigona kutestify vachitaura izvozvo kuti mbuya maimbidzo wakauya. Mama pakaita vanonzi Maichasauka vanova vari sisi wamama wangu wakauya kuna mama wachigara wachikanga wachibva waita sei wawirirana namama wawirirana namama ndiri kubasa zvakare maitse mukomana mukuru ndakafonerwa zvakare kuti iwe mwanangu nyaya iripo ndodawo pangu sisi vari kugara kubrigade vagarawo pakaramba Mashita paya paya kana zvazodaro isusu tichazoita sei tozoona kuti uyu tokeni yake idzoke. Saka mai vakataka kurwara mai vobva vasvikawo pakufa vaMashita havana vasina kuuya kwatiri asi vaMashita vakazoti pakashaika mai ndopo pakazouya vaMashita. Vauya vaMashita vakataura kune hanzvadzi yangu vakatanga kuona hanzvadzi yangu vachibva ndati uyai ini ndandiri kubasa uyai tifusangane kupi kuMikos Park. Hanzvadzi yangu ikati handigoni kuuya iwe uchisangana navo. Vandasangana navo ndikati no chinhu chinonetsa ndechekuti ndechefamily inini pazvakaitwa ndezvefamily ini ndakamira sepila refamily pabanga achirwara izvozvi nanhasi ndii ndakangomira ndiri overall. Saka vaMashita nyaya iripo ndeyekuti mari matokeni yenyu makabvisa tichangobvisa bhijana tichiita sei tichikupai tagarisana semhuri. Saka zvisineiwo mai vakasvikawo pakufa zvinhu zvadaro uyu ndo pakazosvika uko vaona paita sei pakutogadzirwa pekugara patone imba yanga yapo pane chibhodhi. Inini handina kugona kana kuti vaMashita ndingova pamhoso kana kuti ndinowawenga kana ndinoita sei ndakangoti mama izvawakaita hongu zvakanaka but nyaya iripo ndeyekuti munhu uyu anofanirwa kuona tokeni yake yakaita sei yakanenge. Saka pane mukoma mukuru wanga vari kuHarare mukoma iyoyo ndio takapira nyaya. Mukoma wakati vanangu imimi zviri kuda kutotite macontributions tese nekuti zvinhu zvakaitwa ndimai nani nababa iwe Bernard haungazvigoni uri wega. Saka inini paifona mai Mashita ndaiti mirai ndiite sei ndigadzirise maissues ari kuno kuti tigone kudzokeserai tokeni iyi. To my surprise wakabva waendesa nyaya yavo kucriminal court. Waendesa kucriminal mapurisa akauya akainvestigata nyaya ainvestigata nyaya bvatanzi mirai tichazodaidzai kana taita sei tapedza kuinvestigata. Musi uno ndipo ndakaita sei wakati munouya mani. To my surprise ndiri kubasa ndobva ndanzwa futi kuti ndiri kudiwa kwamambo apa nyaya yanzi futi iri criminal. Saka inini handina kuramba semhuri sechinhu chakasiya chaitwa nevabereki ndandiripo nekungoti tiunganidzani semhuri timudzokesere tokeni yake. That was that. Saka iye munhu akangoita sei akangotanga kungu ameno kana kuine aino hake tumwe tumaningi twaanenge achifunga but inini handina dambudziko naye. Matini mapurisa ndizvo here Mashita? Mapurisa hongu ndakaenda asi vakazidzoendei kwamama mapurisa haakuti enda kwamambo anokuti enda kwamambo ndemajustice because uyu atori nesambo ndikakuti atodiwa kuti kusemandika ndizvo uyu atodiwa kuti kusemandika saka iwo akakuti enda kwamambo ndiya mapurisa aifanira kupa advice iyoyoka usati waripota nyaya kuti ende before the court kuna majesty because as long as yatokuna majesty zvatakutoita izvi yatozi yachi subjudice handidhiri nenyaya yeruchi iri before a court. Munouya kutorwa aiwa mawitnesses ini ndiri musungwa handiti kune mawitnesses akanga kuinvestigate kwati ngauye ese sikanzi kuri kuya then mozobva manyu wamastatements mozopiwa date record. Saka tisati tapiwa date record vanzi ngawauye tipedzise mai kudombo yakorohwa matama right it's okay kana yatodaroka let's hear afterwards inenge ita sei because kana yatongodaro handikwanisi kuinzwa kusvikira majesty aizoya date tuchi kuno because kana yatone issue kuti vanhu vakutotorwa mastatements wakuita sei yato under police investigation handikwanisi kupinda mukati macho. Kana mapurisa apedza yadzoswa kuno it's okay then iwewe what you can actually do iwe kana uri kupokana nekuti ndizva kuti watokuenda kukoti enda kukoti iwe then inquire kupolisi enda kupolisi unoinquire kuti nyaya iyi yakatobvurirwa docket because haidaidzwi vanhu mawitness
for my statement kana isino Magai mangala rini. Aireka zo withdraw kanya. Magai mangala rini. Chana suzia mjeta si. Urini. But ka how do amandika? Mandi usikana mangwana. Saka yo chicheka nyaya kana ya withdraw yanzu zvisho yaka withdraw. Then moya mopiwa detail kuti chiite nyaya. Because anokwanisa kuita kana issue yakuitori under police investigation I cannot do that one. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,